Mhuri yeZimbabwe nhasi tafamba taenda munzvimbo yeDomboshava. Sezvamuri kungoona tatisvike tione chiremba vatanzwa nemukurumbira mabasa avari kuita akasiyana siyana. Saka mhuri yeZimbabwe tichakupai mukana wekuti chiremba vazviintroduce kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva kuti vanonzi chiremba ani uyezve vanobatika kupi tichizoenderera mberi nekutaura nyaya yedu muchirongwa chino chatinotaura nyaya dzepasichigare nezviri kuitika mumatunhu zvine chekuita nechivanhu chedu sevanhu vatema. Sekuru, ndiwo mukana wekuti muzivise mhuri yeZimbabwe kuti munonzi sekuru ani uyezve munowanika kupi. Tinotenda, tinotenda. Makadii, makadii mhuri yeZimbabwe? Kwakadiwa kwamuri ikoko. Zita rangu ndinonzi Sekuru Tembo. Ndinowanikwa muDomboshava. Muarea yeMazimbiru iyo ndo mandinowanikwa imomo. Ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Kusanganisira vanoda kupingirwa musha misha yavo yavanetswa nezvikwambo kana zvidhoma, vanetswa nevaroyi, ndinokupingirai musha wenyu morarama zvakanaka. Vanoda kukwidziridzwa mumabasa tinokubatsirai zvekare. Vanoda kuenda kunopedza chihure kangava murume kana mukadzi ari kufamba nenzira yavasiri kuenda kunonzwisisa, ndinokwanisa kukugadzira nenzira, ndine nzira dzakawanda dzekukubatsira nadzo. Vanoda kugadzirirwa mamaini avo kana pasingabatike mari kana kuti bhandi rakarasa pari pamaini vane migodhi yavo, ndinokwanisa kukugadzirirai zvekare nhau dzofamba zvakanaka. Ndinobatsira matambudziko akawanda zvekare kusanganisira pangava pabasa kana uchida kukwidziridzwa pabasa, uchida usingade kubva pabasa kuda kuwedzerwa mari, ndinokwanisa kukubatsira zvekare. Kune vanoda kugadzirirwa chivanhu, unodaro uchitaika njere usingazive kuti chii chiri kuitika, chii chakonzeresa. Hongu mhepo dziriko, asi kune nhau dzechivanhu dzinenge dzichida kugadziriswa, tinokwanisa kukugadzirira dzimu rako roya rofamba zvakanaka. Tokugadzirirai zvekare angava manjuzu, vasikana vekumvura avo tinoziva vazhinji vanoada, tinogadzira zvekare nhau yofamba zvakanaka. Alright sekuru, mumabasa enyu amataura anenge akati wandei, asi ndine nyaya yandanga ndichida kunzwisisa. Pane nyaya yatakatinzwei mazuva atipfuure ayo yemunhu akanga kana akange abatwa nerukawo, aitaura kuti iye paakapinda mumwe mukadzi anonzwa achiita kunge apinda mumajuru, kurwadziwa. Sekuru, toda kuti munyatsotipatsanurira kuti ndidzodzo dzega nzira dzamunoshanda nadzo here kana kuti kune dzimwe dzakati wandei pari panyaya dzegumbo mupa gumbo panze? Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndine nzira dzakawanda dzerukawo. Ndinokwanisa kuisa majuru 1, 2, ndinokwanisa kuisa rukawo rwehove rwekuti munhu anobuda makwati miri wake wese uyu. Ndinokwanisa kuisa rukawo rwekuti munhu anozvimba dumbu, izvozvo tozvikwanisa. Alright, tiri pamajuru anooneka here kana kuti ndiwo anoita senyaya yatanga tichitaura iyi yekuti munhu paari kungoti ari kusangana nemukadzi ari kubva anzwa kurumwa pakusangana kwaari kuita naye? Ichokwadi, hauone majuru kuti uchaona juru richifamba, asi paunosangana naye unonzwa kuchekwa chekwa nekurumwa kwekuti unobva watosiya munguva iyoyo. Unobva watosiya munguva iyo, waakutotanga kutorwadziwa, waakutotanga kutochema. Munguva iyoyo ipapo ipapo. Alright. Pane sorry zvenyu ndikuita ndichikudzosera kumashure. Pane mabasa aya mati taurei. Tine dzimwe nyaya dzakawanda wanda dzatinonzwa panhau dzemabasa idzi. Pakugadzira kwenyu imi zvinosvika papi? Tine vamwe vaya vaya vatinozonzwa kuti akasiya mushini wake hauna anogona kuushandisa, hauchatoshandisiki. Tinoti munyatsotiudza kuti Pamabasa munongoita mapromosheni, munoita mapromosheni here? Munobatsira vanhu vanoda kutsvaga basa here? Ilaki here? Chii chaicho chaicho? Ah, tinotenda. Ukauya tinokupa mushonga welucky usingazokupandukira mangwana. Woenda kubasa, iwe unototaura zvauri kuda wauya kuna sekuru. Sekuru, ndiri kuda izvi pabasa pangu. Ndochikuitira zvauri kuda iwewe, zvaunenge wauya uchinditaurira, ndokugadzirira. Kana uchida zvekuti iwewe iyi motikari yandinotyaira pabasa iyi haifaniri kubatwa nemumwe munhu, ndinokuitira izvozvo. Kana uchida kukwidziridzwa kuti uende pahumaneja, ndinokuitira izvozvo. Kana uchida iwewe kuti aiwa mari yangu ishoma, ndoda kuwedzerwa mari, ndinokuitira zvawauya uchitaura iwe kuti sekuru ndiitire izvi, ndinokuitira izvozvo. Alright. Todzoka panyaya yemanjuzu sekuru. Tinotenda. Ndimi munoita zvechivanhu. Hongu. Nguva ine tine tuvana tusikana twechidiki twatiri kuona mumakombi umu nepai pai mati tichifamba vakusvuta fembo kana kuti bute, zvekuti pamwe pacho unoshaya kuziva kuti yakuita kunge shebhedi. Handizive ndiwo manjuzu here kana kuti kune vanhu vakutsvagiridza zvimwe zvinhu. Tinotenda. Rega titaure ipapo. Vechidiki ava vanenge vasati vanyatsoziva. Akangofamba kwaafamba kumwe chete obva anzi iye ndiri kuona dare rakati pauri iwewe, ndiri kuona une manjuzu kana ndiri kuona une chivanhu. Haachamirira nguva kuti ikwane. Akuda kutoti zvibva zvaita ipapo ipapo, kutoti manjuzu acho ngaabva atotanga kushanda. Ndo dambudziko ravari kuita. Uyezve imwe imhepo inenge ichitopfeka munhu iyeye achitorasika asingazive. Nekuda kwekuti fembo haingoputwa. Kungoti wangoti haana wangonakidzwa, haiputirwe kunakidzwa. Aa. Ine zvainotoshanda mukunge uine zviri pauri. Saka vadiki vamunoona vazhinji vachingoputa-puta fembo ava, haa vazhinji vacho vanenge vasina dzidziso yakakwana. Vanoita zviye zvongotedzera chinakidzo chekuti sezvo ndakaona nhingi achiita zvakati, sezvo ndakaenda kwakati ndakanzi iwewe unofana kuita izvi neizvi, une manjuzu ari pauri. Iye akutofanira kuda kuita sei? Kuita, asi nguva yekuti zviitike isati yakwana. Alright. Ya, sekuru, ndisati ndapedza kutaura nemi setavhara chirongwa chinechi, ndine nyaya yandaida kuti munditaurirewo kuti matare munoita here kana kuti hamuiti. Tine vakomana vegoridhe ava vari kuchera pasi. Tinotenda. Handizive kuti mune zvamakavarongerawo here kudare kwenyu zvino zvamunovabatsira nazvo. Ndinotenda. Vakomana vari kuchera goridhe vari kuchera pasi ava, ndine zvakawanda zvandakavagadzirira. Ngavauye kudare tigare pasi tikurukure. Ndine zvandinovapa voenda voitawo pfuma dzakawanda. Kana vane migodhi yavo vakomana ava, uyai ndikuitirei zvandinokuitirai, moenda nhau dzenyu dzofamba zvakanaka, muwanewo mari. Kune vane makore vari kuchera pasi asi hapana chiri kubuda. Kune vane mwaka nemwaka vari kuedza zvipi nezvipi asi hapana chiri kubuda. Uyai ndikugadzirei, ndine zvandakakugadzirirai zvandinofanira kuti ndikupei muendewo muite mari sevana vevamwe. VeZimbabwe, ndiyo nyaya yatanga tichikupakurirai, tichitsanangurirwa nasekuru munyaya dzakasiyana siyana dzinosanganisira nemanjuzu. Panguva ineyi ndinoti aiwa, chisarai zvakanaka.